Gunjika Emmanuel ndimi. Taungwa Tendai Nyaungwa Tendai ndimi. Ndimi Nyaungwa chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana uya nembo dzako chitupa nemaredari ipara izvozvo ndimanyo Gunjwa ichara kuna Tendai Nyaungwa mukoma wake. Alright, inzo tezvara Gunjwa. Manyo taura ndine manje Gunjwa nditaura nezve ruroora remwana wangu anonzi Ana Gunjwa. Akava nemukomana wake musi wa 15 mwedzi 1 na 06 2006 akasvika akaridza mheri vativafodya stori vasanga vakuita kuti ndizvoatirikuri titaurire hedu papfuma kazhinji totarisira mombe, danga nerutsambo kuti ndezvipi akabvisa here, pane chaakabvisa here, hapana chaakabvisa. Akabvisa badzi chandakaona akabvisa kundosvika pabadza nekuombera. Aombera nembudzi dzakakauya dzakashota, akauya nembudzi 2 wani achibva ati hairi kuuya mangwana ainozouya makumisirana atakaita haana kuzodzoka. Saka mbudzi imwe chete. Right, nechi padanga makachajana chi? Hapana chakamboya. Makachajana chii padanga? Masango manje ndandine mwana anondiberekera masango andako. Titarisire kana kupa mabharani kana mukatarisa. Mombe yamai inotsika, mombe yababa inotsika, nedzimwe 2 dzemari 11 nedzimwe 11 2 dzinotsika ari rinoisa plus 11 cash handiti. Rutsambo rwange iri mari rutsambo kana kuchipfekwa hakuna chakauya nezvipfekwa yanga iri kumapiriyoni yacho ka 2006 rutsambo 20,000 tingaisa toisa pa 2000 rutsambo 2000 kumboisa pa 2000. Right, izvo zviri kutaurwa hanzi roora rangu pamusoro changa nawo handisikuiramba asi kuti inini ndofunga ndosenzera ndiri kuSouth Africa. Pandakauya muna February ndakatoya nezvipfeko zvinobamba ndandikuunganidza pfuma ndichiti kunosvika pamwedzi uyu zvinenge zvaite sei zvakwana. Kana mupurisa wemakatuma ndakanga ndatokumbira kuti ndimutaridze zvinhu zvacho musi wacho nekuti ndakanga ndatotenga zvipfeko zvababa ndikuunganidza mbichana ndichiti ndiendese pfuma yavo. Saka zvipfeko zvapo zvipfeko zviriko kunga zvababa namai zvamai zvasati zvapo ndaiti ndichazotora mudzimai wangu ari munomu handingakwanisi kusadza zvipfeko zvamai mudzimai asi. Right, ko mombe mbiri idzo pari zvino handisati ndanadzo asi kunosvika August, kupera kwaAugust ndinokwanisa kunge ndasanganisa. Right, ko mbudziyo mbudzi iripo kana ikanzi mangwana chaiwo iripo asi inini mubhuku mangu makamakwa mbudzi 3 kuti dzakaenda kasi handisi kupokana nazvo ndinovapa mbudzi yacho nekuti handisipo nekukakavadzana. Right, hanzi mbudzi munotora mangwana shaka dare oita sei? Mambo ya tiri kupanzwa kuti zvimwe zvavapo
ndiri kuenda kunyangwe asati ataura pamombe idzo sadzaka ndopatari kuti dai wanga wachichema iwo waitozochema wari wega. Isusu tikachema asi pamutemo kunyangwe hanzi zvisati zvabviswa kana chimwe, isusu tinonga taakutoti masungiro embudzi nhatu, saka wati dzimwe dzakabviswa kwasara 1 pono yababa neyamai neyamatyorwa dziri nhatu, dzimwe vanozobvisa havo vakupedzisira wega. Pamari pamombe 11 maichaja mari kamunochaja mari ndibatsire hangu changamira semachaji matekisi mazuva ano mukumbira kubatsirwa maredari imi yamunosununguka kuti imari ndoda hangu zvinhu zvavangusimuka ndichikurimidza munhu ndakarongawo ndairerutsirwa ndikada kuomesa handingaumbowana wangu imwe yangu mutengo watinoziva kuti munhu iri kuitawo mari mazuva ano. Aiwa yeroora kahaizoitise ndanditaura yemudare yazoita itoga itaura izvo watoti mimi maifunga mari dare mungabatsirei? Ma 200 ndiyo chakamire kuma 200. Nomari dare tinobvisa chiima 150. 150 then 150 times 11 ndinokuridza chi 1,300. 1,650. Uyo anenge apuwa 1,650. Then Rutsambo ngachibvise 500. Rutsambo nemombe 2. Saka mari yatinoti undobvise mbatya kuti dziripo idzo unobvisa mbudzi 1 wati mangwana, then iri mari tadzibatanidza tati mombe 2 dzinotsika, unoda dzinotsika plus 1,650 plus 500 yerutsambo inobva yaita mari 2,150 ndizvo 2,150 right, nemombe 2 nembudzi 1. Unozvibvisa sei kuti tezvara tichiwataure kuti iyo mari kuti roora rako upedze kuti cash 2,150 mombe 2 nembudzi 1. Nechikumbiro kutanga kupera kwaAugust ndambotaura kuya nechona ndashanda sei unenge uchibvisa mari pamwedzi kutanga wati August ka ndabhadharwa ma 200 pamwedzi iyo I think iri right handiti right kutanga kwaAugust ko pamombe 2 idzo mombe ndaizwa handiziti munobvumira ere changamire kuti mukoma wazoine feedback ndambonoona kuti ngataure sei sei. Aiwa tinoda kuti mundoite moti dare ratisungira kuti tinofanira kubvisa zvinhu izvi panguva yakati. Saka iwe unoda nguva yakadii pamombe 2 idzo? Mombe 2 ndekumbira kubvisa kana muna December. Right, December wobvisa mombe 2 asi August unenge uchibvisa 200. December wacho unoendesa futi 200 plus mombe woendesa nemombe dzacho zvova zvapera. Mombe 1 tokupa 1 muna December plus 200 then tokupa futi mwedzi 3 kuna March wobvisa apo futi 1 ne200 yako yemari, then wekupedzisira ndo waunozobvisa wechi 11
mwedzi wechi11 ndo paunozobvisa 150 yasara iyo. Saka 200 from August. Kana asina kubvisa munouya kudare, dare roenda rondotora zvese pamba pake. Tondotora kwa baba wako. Tombondaiwana 200 August asati asvika. Unza ndo zvine zvitorira iyi. Ndinoya kuno kana kuti unza kudare ichirisiti wachiuya wachitora. Saka tanga kubvisa August, isakupa August, but munhu akangwara anobva atongoti izvozvi kupera kwa June ototanga kubvisa ma 200 ake kuti rora ripere. Handiti. Saka August tikasvika August 30 usina kubvisa, gogo pana baba wako totora mombe zvese pana baba wako. Saka chienda undodiye kuti baba wako asazonyara. Alright. Makosi kosi angu ndakakumba kwangu ndinokwira $2 kuya $2 kuzorera toenda pano padare pandakabvisa $60. Saka makosi $70. Hauna $70 here upite zvara nhasi. Right, ni makosi $70. Right. Chiona mabharani, but unenge wakumirira mabharani tapedza dare. Nekuti unyorerwe, hauna here kapepa, uchinyora tokudaidzira. Unyore wega. Handiti wazvinzwa here wabatsirapo wanyore. Makosi $70. Mombe 2, 1 wachaibvisa December, imwe muna March. $200 from August. Every month. But mbudzi ari kubvisa mangwana, then mbatya dzamai dzababa ati anadzo obvisa mangwana acho. Andi dzamai tomupa paanobvisa August obva aita nedzamai. Saka chibudai mupurisa anokubatsirai atozviisa musoro zvese. Right, simuka yenyu. Ndakandikumbira pana mai hawana kukwanisa vakasitoka. Unowane mafukidza dumbo wanoda. Wasi pano kuita sendisiya zvakadaro zvakunyorwa here. Vanongotariswa kuti handisi mwedzi baba. Inyono handisiya okunzi. Pane mombe yawo apo. Mafukidza dumbo. Ndiri kuona kuti sekutaura kwavari kuita zvakutoda kutoti wakanga wakati chii mari wanga wakaisa mari mafukidza dumbo ndiwaye matiriyoni aya atatobachechi unzi yaiwe nguva yematiriyoni